Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Charlotte Chakabveyo vari kutiisira musign language. Kwaziva vateereri vaBetera. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda nhasi huri kuredi nemusoro wenyaya unotiwo n'anga nemasvikiro vanogona here kubvisa zvinonetsa. Ndanga ndida kutobvunza program yedu inonzi The Second Coming of Christ ngoma. Alright. Kudzidza kwese kwatiri kuita uku zvinotibatsira here kugadzirira kuuya kwaKristu? Mubvunzo wako wakanaka Pastor. Yes. Kugadzirira kuuya kwaKristu ari kuuya kuzotora vakaita kuda kwaMwari. Alright. Ndo vanopinda navo muumambo husinga umambo hwaMwari. Right. Saka kune zvimwe zvinhu zvinogona kuita kuti vanhu vasvotese Mwari Jesu asati auya. Zvobva zvatokanganisa paanozouya paanozosara uya ukama hwavo hwakatovhiringika kudhara. Saka zvinotoenderana nekudzoka kwaJesu. Toda kutenda. Right. Saka panapa tiri kutarisa pane vanhu vanoti ng'anga, masvikiro, vavuki vanogona here kubvisa zvinetswa mukati mevanhu. Alright. Topatoda kuti timbotibate ipapo. Nekuti mukurarama kwedu kuno pavavuki nenhingi ndo panosanganisira here ava varipo here ava pane vamuruda kutidzidzisa vanogona kuuya vachichenesa mishana tsika mutanda zvakadaro. Kune vanouya vachiti musha wenyu wakazodai toda kuti tiudai so vakasiyana siyana. Nekusiyana kwavo ndo zvatiri kudzidza. Nekusiyana kwavo. Alright, toda kutenda. Nditika. Right. Saka handeitone kuna Daniel 2 verse ya 10 na 11. Daniel chapter 2 verse ya 10 na 11. Vakedhia vakapindura pamberi pamambo vakati, hakuna munhu pasi pose unogona kuzivisa shoko iri ramambo, nekuti hakuna mambo kana ishe kana mubati wakatongotsvaka chinhu chakadai kuno akachenjera kana ng'anga kana mukedhia upi neupi. Chinhu chinobvunzwa namambo chikuru kwazvo. Hakuna ungachizivisa kuna mambo asi vaMwari vasingagare nevanhu. Right. Ngatibatei pfungwa iyi kubva pekutanga. N'anga ndo dziri kukonfesa. Right. Asi mufundisi aenda kuna mambo kunotaura. Ing'anga pachadzo dziri kuti nyaya iyi ina Mwari mukati. Right. Saka isusu seng'anga hatikubhenefitei panyaya iyi. Haipinde. Hatikwane. Saka varobva vatesa pachena kuti n'anga masvikiro vavuki hatisi timu imwe chete naMwari. Alright. Tine kwedu kwatinokwana. llPs dzakabva kuna Mwari. Saka muri kuti here pastor paticharamba tichidzidza bhuku raDaniel llPs zvazvinoreya. Muri kuti here n'anga hadzitogone kududzira nyaya. N'anga hadzimo. Pane padzo. Asi pane chekuita naMwari. Hadzikwani. Ndo vega vari kutaura. Alright. Anditika. Vaconfess. Vaconfess. Handei kuna Samuel wokutanga 28. Verse ya 5 na 6 neverse 15. First Samuel chapter 28 verse ya 5, 6 neverse ya 15. Right.
Zvino Sauro akati achiona kuti hondo dzevafiristi akati achiona hondo dzevafiristia akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neurimi kana nevaprofita. Verse 15. Samueri akati kuna Sauro, wanditambudzireiko uchindikwidza? Sauro akapindura akati, ndinotambudzika kwazvo, nekuti vafiristia vanorwa neni, naMwari wabva kwandiri haachatongondipindure kunyange nevaprofita kana nokurota. Naizvozvo ndakuda naimi kuti mundizivise zvandinofanira kuita. Now panapa pane imwe pfungwa futi iri kutsimbidzirwa apa, kuti iri kuwedzerwa kubuda pachena. Saul ari kuti Mwari abva kwandiri. Ataura. Haachisiri kutaura kwandiri newaprofita. Ndosaka ndauya kwamuri imi sesvikiro. Alright. Uko kwaramba. Uko kwaramba. Saka ndauya kwamuri nekuti imi hamusi pamwe chete naMwari. Vari pamwe chete naMwari vari kuramba kundibatsira. Handisina kupambata amene kuti pari kujekera kuti hanzi Sauro paakaenda kusvikiro ndiye ari kutotaura kuti Mwari abva kwandiri haasi kundibatsira. Ende ndiye atotanga ataura akati Mwari anga asataure naye even pakurota kana nevaprofita. Saka ari kutoziva kuti vari vaprofita vaMwari kana Mwari avhara dhoo nekuvaprofita vaMwari kwavharika futi dhoo. Saka hakuchaite uko. Saka akutoziva kuti gandichienda kuvaprofita ndichiende kusvikiro. Saka ari kutobudisa pachena kuti svikiro naMwari havazi pamwe chete. Ndizvozvo. Because dai svikiro raive kuna Mwari kungadai futi kwavharwa naMwari. Kungadai kwakavharwa futi. Saka vanhu avo unoziva nekubhaizira vanoziva kuti mutisvitsirewo kuna Mwari hakuna connection pasvikiro naMwari. Ende pane chimwe chinhu chabuda futi vanoti kuna musika vanhu. Vanoti musika vanhu. But musika vanhu ndiye Mwari, Mwari ndiye akasika vanhu. Asi havadi unyatsoritaura kuti Mwari. Vane zvikonzero zvavo, asi isusu tiri kubuda panapa ndechekuti hapana link. Hapana kwavanosvitsa nyaya iyi. Right. Pane chimwe chinhu chabuda futi apa, amene kana wachibata Castoni. Zviri kunzi naSaul, Mwari aramba kutaura neni kuburikidza nevaprofita. Saka ukaona pakaita muprofita kuraini kwenyu Betera, anoti kana amboshanda newe okubvumira kuenda kumasvikiro, kana kuti anobva ati nyaya yenyu kuti mubatsirike inoda kunge makagadzira midzimu yenyu. Ari muprofita. Wotoziva kuti muprofita iyeyoyo haana lingi naMwari. Because muprofita ane lingi naMwari haakurudzire vanhu kuenda kumasvikiro. Pastor manje vazvibuda amene kana zvichimboitika aiwa zvamuri totaura manje zvinokanganisa zvinhu zvakawanda. Because kwete vaprofita chete mukutonamata pamwe notoitwa minamato yekunzi nemi midzimu yekwake mubatsire. Mukuona pandiri zvinoimi kana muti hapana lingika. Saka mukuna kuti minamato yese haina kwairi kuenda. Unoziva wandiri akaita zvakaitika pane imwe nzvimbo. Ndashanya kune imwe hama yangu, tapedza service, ndakaenda kuchechi kwavo, tapedza service, takatagurwa nemufundisi wavo kwakuenda kumba. Inini chende ndafambira kwaive nehwawa hwebira, ndasa ndakutombonamata. Nebira. Saka tapedza service, mufundisi ndiye akatitakura kwakunosvika kumba. Takuita munamato taakumba kuyaka akuti Mwari komborerai bira richaitwa pano rifambe zvakanaka. Saka ndio yauri kundirangaridza iyo. Saka ndiri kutika Bhaibheri richisa pachena kuti zvinhu izvi hazvina lingi vateereri. Saka unobvaona kuti because pane munamato inoti twenzi nemi vekwake vakatungamira. Batsirai mwana uyu. Handitika mumureverere kunani zvisvike kuzosvika kuna Mwari. Saka vana Saul vaimbonamata vakadzokera kumashure vanototaura kuti ndazoenda kumasvikiro because uku kwavharika. Aiwa ngapajeke panhu ipapo vateereri kuti chinamato chatinoita kana chichiita futi unge chinotendera kumboita zvine chekuita nen'anga nevaroyi nemasvikiro nevakafa. Iro Bhaibheri riri kuisa pachena kuti vakafa, n'anga, vaprofita venhema nevavuki havana linki naMwari. Zviri kubva zvatoreva kuti chinamato ichochoka tiri kuchiita heda asi hachina kwachiri kusvika. Yes. Handei pamberi Exodus 5 verse 2. Exodus 5 verse 2. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vana veIsraeri kuenda? Handimuzive iye Jehovha.
nena handingatendere vaIsraeri kuenda. Ndifara ari kudaro kuti zvamwari nenika hationerane. Ina ndakatozvimizira handiteerere mwari iyeye. Ndiani handitowazvona. Saka munhu anobheja kuti handiteerere mwari handitika akuda kubatsirwa. Vana Mozisi naAroni vaita minana anonodedza n'anga. Handitowazvona. Iye ari kuti mwari handinei naye. Musirabhasi mangu hamunei namwari. Akuita zvinhu zvake onodedza n'anga. Isaini iyoyo yekutaura kuti vandiri kudedza havanei futi namwari wenyu. Usadaro manje. Wapabata. Akwekutanga ndanda kubata because panoitika nyaya idzo mumisha pastor. Yes. Vanhu vachita zvemasvikiro nen'anga vachiti vari kugadzirisa mumisha. Handifunga kuti vari kuzviona zvakasimba zvakadaro kuti isaini yekubheja kuti handinei namwari. Because kwavarika ukatozombovateerera imwe nguva unonzwa itotaura kuti aiwa kuna angarambe here mwari, kuna angarambe unenge wakabvepi. Yeti action iyi sekubuda kwazviri kuita mubhaibheri yekuenda kun'anga nevavuki isaini yekuti uri kunyatsobuda pachena kuti inini handinei nemi, saka ndiri kuenda futi kune mhandu dzenyu vasinei neni. Saka kutobheja kuti kusei tichizvisekerera mumamisha manje. Tinotozvitora kunge zvekuti kana itotaurwa nyaya yacho ndenge idza ai vakaenda kumagadziro vakazodi inotaurwa zvakareruka. Rangarira kuti bhuku raDhaniel riri kutaura kuti tiri muhondo. Muhondo munoda kuchenjererwa. Reka tiende pamberi. Exodus 7 unzwa zvakaitwa naFaro yo. Verse 8 to 12. Zvino Jehovha wakataura naMozisi naAroni akati, kana Farao achitaura nema akati tiratidzei chinoshamisa, uti kuna Aroni tora tsvimbo yako ikandire pasi pamberi paFarao, ishanduke nyoka. Mozisi naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao nepamberi pevaranda vake, ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivo idzo n'anga dzeIjipita, vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Nekuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Panapa pfungwa iri kuramba ichisimbiswa. N'anga, waroyi, vauya nevauki vadedzwa naFaro. Vokandawo tsvimbo dzavo pasi. Pfungwa iri kubuda ndekuti vari kuti zvinoitwa naMwari, minana yaanogona kuita iyoyo tinoigonawo. Hapana chinomboshamisira. Hapana chinomboshamisira ipapo. Handiti wapabataka. Saka vobva vaita izvozvo. Asi dzozomedzwa neAroni. Kumedzwa ukuka Mwari akutaura kuti munogona zvandinogona. Asi muri vaduku. Machepa. Kumedzwa ukukako kukiriya kuvabvisa kuti saka kuti n'anga idzi dzakatozoenda kumba vasina tsvimbo. Vakadzokera pasina tsvimbo kuti unotanga kukohwa dzimwe. Mwari avaratidza kuti machepa. Saka imwe sign futi iyo yekuti masimba avo ari kubva from different sources, because dai riri raMwari rinogona panozomedza pakumedzana. Because kumedzana ihondo iri kutoitika. Saka ndo zvazvitorere pastor kuti n'anga naMwari apa ma-opposite sides. Ma-opposite chaiwo anotorwisa unozangova opposite zviri so serious. Kungoti vanhu pane kakukwidibirwa kwatinoitwa kana tisingadzidze zvinhu izvi. Hatione kuvhundutsa kwazvo nekutyisa kwazvo. Zvekuti munhu angadai achinzwa kuremerwa nekurohwa nehana kana akufunga zvekuenda kun'anga kana kusvikiro. Anachinzwa kuremerwa kusvika kwekupedzisira. Ndo zvatinodzidzira nyaya idzo. But vakauya wani vanozosiya vachenesa misha pastor. Uchaona kwatiri kuenda. Pakundiredza munozva kuti ndakutodhauta kuchenesa kwavanoti kuchenesa. Because kana vari mhandu naMwari pakutondiremera. Mwari anototi musaende kwavari munosvibiswa. Saka imi pamunenge muchiti musha wacheneswa kana kuti wachengeteka, zvakangofanana nekuti wotora mbavha kuiita mugadhi wepamba pako. Ndiri kupabata ipapo. Ngatifambe dumvuri. Handiye panaya zvakazarurwa 16:14. Zvakazarurwa chapter 16 verse 14. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo,
inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Zviratidzo zvese izvi zviri kubva musimba remweya yakaipa. Chiri kuitirwa ndechekukuza vanhu kurwa naMwari, because ndiri muhondo. Alright. Saka ukaona ng'anga yakuitira mashura, musvikiro rakuitira mashura, muvuka yakuitira mashura, zvese izvozvo kurwa uri kupositionwa kuti urwe usvotese Mwari. Because ipapo patsanangurwa namufundisi ateerere kunzi dai kuri kuti yaingova demonstration yeng'anga dzaFarao naMozisi, dzaizodyananira nei nyoka idzi. Because kana kwaingova kuratidzana masimba yaifanira ichingonzi unogona futi zvoita kunge kungoseka kungoti matimu ebhora, but pfungwa iri kubuda apa yekudyanana iri kutoratidza kuti ihondo. Saka ndo pari kunzi mwetsvina painenge ichiita zvinhu zvakadai zvairi kutongoita kugadzirira hondo kuti urambe uchirwisana naMwari. Yes, ufunge kuti takafanana nezvimwe. Unoziva kunonzi kudeceiviwa, kunyengerwa, kubatiswa pasiripo, woomerera ipapo wakarashika. Andizvasona Mateo 24:24 inoti Mateo 24 vhesi ya 24 nekuti vachamuka vana Kristu venhema nevaprofita venhema vachiratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause vasanangurwavo. Kuchamuka vana Kristu venhema nevaprofita venhema. Havangomuki zvongonzi kwaBetera kune muprofita. Aiwa, hanzi vanotoita zviratidzo zvikuru. Imi matsanangura ruta Bhaibheri ruda kubatanidza here vanhu ava neng'anga dzatati kutadziya? Mweya wacho ndeumwe chetega, ingateerera munhu waMwari. Mweya iyi kai inoshandira kwakasiyana siyana. Imwe yacho inoshanda kun'anga, imwe inoshanda kumasvikiro. Andizvasona unoziva here kuti kuno vamwe ndakadzwa kukovana saita uya anonyadzisa mani, kusvikirwa munhu akasvika A level kureva kuti mupfungwa dzake kaiti kana munhu asvika form 6 haachafanira kusvikirwa. Andizvasona saka chikonzero chaarida kusiyira zvekusvikirwa angosvika form 6. Saka Satani anoziva manje kuti kune vamwe vanhu vakadaro vanorambira n'anga kuti vakaenda kuchikoro, kuti akaenda kuuniversity, asi Mwari havasi kumuda. Saka anovagadzirira pesaizi yavo, voendawo kuchechi vonobatwa vari mune zvechechi, but mweya mumwe chete. Mweya ndeumwe chete. Saka pastor, chinoita kuti n'anga dzivengwe naMwari dziri kushandiswa nemweya wakaipa. Saka chinoita kuti munhu ave muprofita wenhema hakusi kwekuti ataura nhema, kuti ashandiswa nemweya wakaipa. Kunyange akataura chinenge chokwadi ndochiya chakataurwa kuna Deuteronomy 13 chiya kuti muprofita akamuka pakati penyu otaura zvoitika musai ozoti ngatichinamatai zvinopesana neshoko. Kureva kuti saka muprofita wenhema chinomuita wenhema kuti simba riri maari harizi raMwari. Hakusi kuti anyeba bedzi, kuti vanotaura chokwadi, but vataura chokwadi vachishandiswa nemweya yakaipa. Zvakangofanana nemukomana tsotsi, handitiwazvo rinenge ridzenga riya, kana achipfimba musikana haati iwewe ndoda kuitisa pamuviri, aiwa anga achitonyengetedza, unoziva kuti mwoyo wangu so achitomunyengerera, achitomuti handisi kumbowana hope, asi iro idzenga chaari kuda kumumitisa bedzi ozomusiya. Saka ndozvinoitawo futi nemweya yakaipa, inouya sekunge iri correct. But ichivavarira kuti tirwisane naMwari. Saka vateereri ngatiregei kurwisana naMwari, nekuti pazvakamboitwa naFarao tsvimbo dzavo dzakamedzwa. Mwari kunyange achimbotendera kuti vanhu vatiri kudzidza muBhaibheri havaite minana nezvese, pakupedzisira havafi vakakunda Mwari. Mwari wedu ndiye wemasimba ose. Imwe pfungwa yatoda kuti ijeke muhuri kuredi nei? Yes, Pastor Betera, ndeyekuti mweya wen'anga newaroi nemasvikiro noprofita wenhema hausi mweya wevanhu vakafa. Izvozvo Bhaibheri rinoisa pachena. Regera tipinde ipapo tisati tanopendera nyaya yehuri kuredi yanhasi. Taura zvodo, because ndanchitoti hakusi kwekuti here matambudziko mazhinji ari kunetsa vanhu mweya yemadzinza yavakasirwa.
ipapo ndo patoda kuti pajeke kana tichidzidza mubhaibheri. N'anga inoshandisa mweya, svikiro rinoshandisa mweya, chero newaroni. Asi mweya yese iyi haisi mweya yevanhu vakafa. Hazvinei nevakafa. Hazvinei nevakafa. Hazvina lingi naMwari, hazvina lingi nevakafa. Regera tidzike Genesis 2 pavhesi ya 7. Genesis 2 vhesi ya 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Right. Mwari achigadzira munhu anoumba muviri uyu neguruva refu, hanzi ofuridzira mweya weupenyu, breath of life. Yes. Mweya weupenyu uyu ndo simba rinoita kuti munhu ararame. Simba rinopa upenyu. Kana kuti simba rinokonzeresa kurarama. Alright. Ndo rakaiswa mumunhu. Saka raiswa mumunhu. Handiro kurarama racho. Iro harisi benyu simba iri. Asi rinokonzeresa. Rinokonzeresa kurarama. Alright. Kana rasi rapinda mumuviri. Saka muviri wemunhu une simba iro unokonzereswa kurarama. Ndiye munhu mupenyu. Ndiye munhu mupenyu. Rega uone zvinoitika panonzi munhu afa. Taura tidzo. Saka pfungwa yekuti munhu haisi nyama iyi. Ndakasangana navanenge vachidaro vachiti munhu haisi nyama iyi. Mweya wako ndiye iwewe. Right. Saka chinechi chinzi navanhu mweya wako ndo uri kunzi panapa mweya weupenyu. Kwete kuti mweya mupenyu. Hausi mweya mupenyu. Mweya weupenyu. Ende mweya uyu handiwo munhu. Iwo kana uraramisa muviri ndopove nemunhu mupenyu. Alright, ngatifambei tinzi. Handei kuna Muparidzi 12 vhesi ya 7. Unzwa kuti kana munhu azofa chii chinoitika. Muparidzi 12 vhesi ya 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Saka panofa munhu guruva ndo muviri. Unonovigwa kuvhu kwawakabva. Mweya uya unokonzeresa kurarama uya. Mweya weupenyu. Unodzokera kuna Mwari. Ende haudzokeri uri mupenyu. Because iwo mweya weupenyu ndo unoita kuti munhu ararama. Right. Saka kana wadzokera kuna Mwari hausi kudzokera uchitonzi uyo ndikastoni uyu. Alright. Aiyo. Isimba ranga richingoraramisa kastoni. Saka Mwari atora simba rake. Atora simba rake back. Manje chidzidzo ichi makanonoka pastor. Aiwa iwe. Aunatara zvekunonokeriwe. Makanonoka pastor because chakachenjedza ndechakatanga. Because ini ndiri kutonyatsa kukubatai kuti Bhaibheri ndazonyatsoteerera mashoko aro. Hariti mweya mupenyu. Rinoti mweya weupenyu. Right. Kuti unoraramisa. But zvinotaurika manje muvana amene kwamuri vateereri kunonzi mweya mupenyu. Saka muchaona manje kuti panotori nepfungwa izvi kuvateereri vedu vari kutonzwa kudai kuti munhu akafaka anonzi munhu chaiye pane kwaaenda. Idzo ifungwa dzedu but ndatichinzwai kune akasika munhu. Imi munoti dai zvisina kudaro vanhu vaizoimba here kuti mususukidzei mugamuchirei zvichidaro panofa munhu. Pfungwa iyoyo iri kutoratidza kuti sekunge vanhu vazhinji hatisati tasvika pakunzwisisa zvinotaura shoko raMwari. Chinonetsa unoziva kuti muvatendi vakawanda kastori havadi kuverenga Bhaibheri. Kana vaenda kudzichechi vanoda kutamba, kusvetuka, kuipa, kudii. Panenge pakunzi Bhaibheri rakuvhurwa paya panoona munhu fototo anotorara zvokuti unotonyatsoona kuti kararira aka ari kutorota. Panenge pachidzidzwa shoko. Saka unosumuka ukadzokera wakadaro. Kunamata kunoda kuzanganiswa nekudzidza. Ende kana uchidzidza Mwari anotaura kuti munhu akaumbwa nezvinhu 2, muviri pamwe chete nemweya unoraramisa. Saka nyaya ndo yamunoda kuedza kuti tsanangure kuti ijeke kuti kana munhu afa mweya wanga uchimuraramisa usiri mupenyu simba riya rinokonzera radzokera. Saka vateereri paroda kutaura namufundisi apa ndokukumbirai chimbonyatsokupateererai because makuriro angu ndofunga akafanana nenyu. Nyaya ine chekuita nevakafa inotinetsa zvikuru sei munyika medu. Saka teererai tinzwe mufundisi fambai. Mapsalm 146 pavhesi ya 4.
Mapsalma 146 verse 4. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Saka panobuda mweya wanga uchimuraramisa, Right. anzi anobva afa. Mano obva apera. Chinonzi mano muchirungu inoti his thoughts perish. Kurati kufunga, thinking inoitwa mubrain. Kufunga kwake kunomira musi waanofa, nekuti brain hadzichashanda. Brain mutezo uri pamwiri. Saka moyo unomira kupomba, brain dzomira kushanda kana munhu afa. Saka brain ndo mune 5 senses. Sense of sight, sense of smell, hearing, sense of taste, ne touch. Saka kurava kuti kana munhu afa haachaona, haachanzwe, nekuti sense of sight hearing hapasisina. Brain dzamira kuita sei? Dzamira kushanda. Ende izvozvo zvinotsigirwa futi pana Muparidzi 3. Muparidzi chapter 3 vhesi ya19 kuenda pa21. Ndiri kuona uda kutaura, unogona kuzotaura waverenga ipapo. Nekuti zvinoitirwa vanakomana vevanhu ndo zvinoitirwawo mhuka. Right. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka. Zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura napo mhuka, nokuti zvose hazvina maturo. Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe. Zvose zvinobva pavhu. Zvese zvinodzokera kuvhu. Ndiani angazive kana mweya womunhu uchikwira kumusoro, kana mweya womhuka uchiburukira pasi kunyika? Panapa pari kunzi simba rinoraramisa mhuka rinobva kuna Mwari. Simba rinoraramisa munhu rinobva kuna Mwari. Panofa munhu, Mwari anotora simba rake riyari. Panofa mhuka, Mwari anotora simba rake riyari. Miviri yosara pano. Saka ari kuti kafiro kanoita munhu nemhuka kakafanana. Pfungwa dzavo dzinomira kushanda. Sekudayo unoziva kuti mhembwe ine kamwana ikabatwa nembwa kusango yobva yadyiwa yopera, katsvana kakarara mugwenzi. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti mhembwe iya yabva pakunetseka kuti katsvana kuti ndoka yamwisa nguwai yafa brain dzayo hadzisiri kushanda, haichisinei nezviri kuitika kamwana kasara. Saka bhaibheri riri kuti ndo mafiro futi anoita munhu. Ipapo ndo pane dambudziko manje mufundisi. Ipapo bhaibheri ratsanangura ndakamboiverengawo ndima iyi pane imwe nhamu. Ndatoiverenga ndima iyi ndikazodedzwa nemwe mukuru zvikanzi uya pano mwanangu, zvikanzi aikona kudaro, aikonai kudaro, kunamata kwacho maakutokanganisa. Kana uchiti kufa kwemuzukuru uyu kwakangofanana nekufa kwemombe. Saka akafunga ndiri kuti vanhu vakafanana nemombe. Yeti bhaibheri riri kuti kafiro ndo kakafanana. Ani mazvibata. Ende kana kafiro kakafanana kemhembwe yamataura nemunhu, muchiona zvichiwa mhembwe haigoni kuramba ichifunga katsvana kari mugwenzi. But munoziva kuti kuvanhu hazvizogashirike kuti umudze kuti mama wako akafa havachakufunge. Ndopane hondo manje, ndopandiri kuti nyatsotibatsira iso papo. Saka tichinzi tiri muhondo ngwarirai. Satani anokonzera vanhu kubatirira paanza dzisiridzo. Kuti imimi nzwisai kuti hama yenyu haina kumbofa kuti fi. Ende akazvinyemba kuna Adamu kuna Eva kuti munhu haanyatsofe. Nemamwe aiti munhu anofa mbichana. Pane chinonzi kufa mbichana here? Handi here pfungwa yekuti vanenge vaida kuedza kurova kuti panofa munhu vada kungoti nyama. Saka ndofunga panoda kubatwa vateereri ndepekuti chinonzi munhu mupenyu paita chakaumbwa chiya kubva kuguruva nemweya weupenyu unoraramisa wacho. Mweya weupenyu uri wega haazi munhu. Guruva chaumbwa ichi chiri chega haazi munhu. Munhu anova munhu kana zvabatana mweya unokonzeresa waita kuti paite munhu. Saka tikangopotsa ipapo muchaona kuti zvinobva zvarevei. Zvinoreva kuti panofa munhu, imimi vateereri muchabva mafunga kuti chafa inyama. Mweya waenda somewhere kuna Mwari, because unenge uine pfungwa dzekuti mweya mupenyu, yeti mweya weupenyu. Ende mweya uyu mbavha
anoita kuti irarame ndiMwari asati atora mweya wake. Muroi, same, mufundisi, nemudhikoni. Vese vanhu ava vari kurarama nekuda kwekuti Mwari ari kubvumira simba rake rekuraramisa kuti ringe riri mavari. Pavanofa Bhaibheri riri kuti simba iri rinotorwa naMwari. Saka hakusi kuti anongotora mweya wanga uchiraramisa mapasta bedzi. Wewaroi wendowo kwawo aiyewa. Isimba rake raabvisa. Ndo raari kubvisa futi pamombe. Ndo raari kubvisa parwaivhe. Izvozvo exactly. Alright. Saka isusu kana tikati munhu kana afa mweya wake manje unozomuka uchinetsa, zvinoreva kuti kana achinzi kafiro kaita munhu nekafiro kaita shiri nekafiro kaita mombe, zvoreva kuti mumisha medu huku dzatiri kucheka idzi dzofanira kunetseka dzafa. Kuti tuniana twakasara. Aiwa neshungu kuti vakandidyirei. Andizvo inofanira kusara ichinetsa. Kuti yakafa neshungu. Shungu dziya dziri kuenderera. Because kuvanhu zvinotaurika kuti afa neshungu. Andizvo zvona. But chinosaka tisapfukirwe nehuku nembudzi ndechekuti kana dzafa dzatofa. Saka mukure here kuti kufunga kwapera. Saka mukure here kuti vakafa havapfuke. Zvatinoti kupfuka hameno game iri kutambika. Inzwa pana Job 14 verse ya 10 kuenda pa 12. Job 14 verse 10 to 12. Asi munhu anofa akaparara ake. Zvirokwazvo munhu anorega kufema, zvinaripiko? Mvura inopera pagungwa uye rwizi runopwera nekupwa. Saizvozvo munhu anovata pasi akasazomukazve. Haazomukezve kusvikira denga rapera. Havangamutswe pahope dzavo. Saka hanzi munhu anofa obva atoparara. Zvachii chaitika? Hanzi aparara sekunge pamberi paine mvura muchidziva yaoma, ukasvika ipo hapasisina. Saka munhu uya hapasisina kuti apwa. Upenyu hwapwa, hapana munhu. Mapisarema 115 pavhesi 17 inoti kudini? Mapisarema 115 vhesi 17. Vakafa havarumbidze Jehovha, kunyange ani nani anoburukira kwakanyarara. Kana munhu afa, pari kunzi Mwari anotora mweya wehupenyu. Hakusi kuti anoti chiuya tizogara tese kuno. Zvekunge vanhu vakuenda kunofara vachipemberana Mwari vari kudenga. Alright. Aiwa, hakuna. Kana munhu afa haachagone, nekuti chinoita kuti munhu arumbidze Mwari pfungwa dzine dzichishanda. Alright. Saka panofa munhu paya mweya paunobuda unosiya brain mumusoro, mweya hauende nebrain. Brain dzinosara pai mumusoro. Ende paunoti iwo tanakidzwa mukoma, unonakidzwa brain dzirimo mauri. Alright. Kana brain pasina hapana kunakidzwa. Saka munhu haagone kunamata akafa. Because hapana munhu, hapana. Saka paya pachidza motisvitsirawo samaita moudzana ikokoko motisvitsire kuna Mwari, hakuna lingi iriko apo through munhu afawo. Panzi naJobho sekupa kunoitwa kupwa kunoita mvura yobva yapera. Kureva kuti panofa munhu hapasisina kuti to. Ipapo uri kuto ndizvo tinotoshaya mazwi ndio anotiperera. Asi ndakuna udzokera pa 14 unobereka 21. Ndakubvunza vateereri, ndakuvabvunza nechirungu. Vateereri, manzwisira muri kuita nyaya iyi. Ndichida kutsanangura kuti mukoma Gift Rwodzi vafa. Kufunga kwenyu nekunzwa kwamaita chidzidzo chirungu chiri correct ndechipi? Kuti Gift Rwodzi has passed away. Kana kuti Gift Rwodzi has passed on. Nemanzwira amaita lesson so far, chirungu chiri correct ndechipi? Chekuti he has passed away kana kuti he has passed on. No, chirungu ivi musapindure. Evaluation wakayandiri kuita kuti ndione kuti vateereri vedu vari kubata here chidzidzo. Alright, fambai mgongo. Job 14 verse 21. Job 14 verse ya 21 iri kuti vana vake vanokudzwa iye asingazive, vanoderedzwa asi iye haone vachiitirwa izvozvo. Kurati kana munhu afaka, vana vakasara vakadzingwa chikoro, kana kuti mwana akasara achibuda basa, sekuru akafa havazivi kuti ndozoitika kumba. Alright. Mwana akasara akapasa akapromotwa kubasa, mudhara akafa hazvizivi. Kana munhu afa hahana chacha chinoitika pastor, because pane pekuti mukomana uyu ari kusara achiita rombo.
zveshuwa haana kuuya pakafa baba wake. Alright. Saka nyaya inenge ichitotaurika kuti baba vacho vakafa neshungu. Right. Saka unobvaona mukomana uya asina kuuya ega asina kuuya panhampa yake. Pane zvinobva zvaitika. Saka kurevere kuti Bhaibheri richidai zvinoraramika zviri kusiyana nezviri kutaura Bhaibheri. Because imi mati huku haipfuki, membwa haipfuki, munhu haapfuke because pfungwa dzamira kushanda pasina shungu. Saka zvinozoitika izvi chii chinechi chiti? Chinoitika manje ukatarisa pahondo yatiinayo iyi takamboidzidza kumashure kuna zvakazarurwa 12. Zvakazarurwa 12 kwakaitika hondo kudenga. Asi Satani nengirozi dzake vadzingwa kudenga. Verse 12 inoti kudini? Zvakazarurwa 12 verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nekuti anoziva kuti uchine nguva duku. Saka chinouya panyika manje mweya wakaipa. Satani nengirozi dzake dziya. But vane masimba ekuita minana. Handitika. Saka kana vakuuya pakati pevanhu manje ngirozi dzaSatani dziya dzinouya nezvimiro zvakasiyana siyana. Unoziva kuti ngirozi inoziva panogara munhu. Zvakaita kuna Cornelius kuna mabasa 10 kuya. Ngirozi yakatoti tumira vanhu kuJopa. Pana Simon ari kugara pamba paSimon musuku wematekwe. Imba yawo iri mugungwa. Saka ngirozi dzinotoziva maadresi evanhu. Dzinoziva even occupation yemunhu, basa raanoita. Saka ngirozi dzakapanduka dziya dzinotoziva maadresi edu, izvo dzinotoziva kwawabva nekwandabva makuseri. Inotoziva kwese kuti vamwe vagere muzasi mechikomo dzinozviziva. Saka kana mweya yakaipa ichiuya haisimbouya iri blank. Aiwa, semafuza. Haasi mafuza aiwa. Vari kutoziva zviri kuitika. Vanenge vaitoziva kuti mukomana haana kuya parufu. Information wanayo. Handiti wapaona. Ende kana dzichiuyaka dzinotora zvimiro zvakasiyana siyana. Wambona kuti kuna Genesis 18 na 19 ngirozi dzakauya sevanhu. Saka mweya yakaipa iya inogona kutouya sevanhu. Wotofamba mumakorido. Unenge uchinzi mukomana papa akaponda munhu ka. But izvozvi pamunoona achimhanya anokrosa bridge achimhanya ari speed achiti handisiri ndakakukura achitiza. Ima hamusi kuona waari kutiza wacho. But chaari kutiza chii? Munhu uya wakaponda uya haasiri yeba uya akatovigwa. Saka chiri kuita kunge munhu mweya wakaipa manje. Uri kuuya semunhu. Ndosaka munonzwa anouya pamwe pamba pacho unotombonzwa macho achiti kana zvakakwidza tinotomubikira sadza iye akapondwa wacho toisa pamuzasi mehozi. Patinopedzawo kudya mumba vanenge vapedzawo kudya. Handivazvaona. Saka unotonoona radyiwa pasina imbwa yambosvikapo. Utonoona radyiwa ratopera. Ende ndo zvinhu zviri kutinetsa manje izvo. Saka chiri kuitika kuti zvidaro manje havazi vakafa vari kudzoka. Mweya yakaipa. Ende kana uchida verenga kuna 2 Kings uone chapter 6 verse 17. Madzimambo echipiri chapter 6 verse ya 17. Zvino Elisha akanyengetera akati, Jehovha svinudzai henyu meso ake aone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya akaona gomo rizere nemabhiza nengoro dzemoto zvakanga zvakakomba Elisha. Saka uri kuona kuti mukomana muranda waElisha weko aingoona vaFiristia vari kure uko. Asiri kuona ngirozi dziri mugomo mavari. Anamatirwa Afrika masunubva makamira masoja ehondo dziri ngirozi. Saka kureva kuti mweya yakaipa iyaye dzaive ngirozi inogona kutouya yomira mukorido. Inomira semunhu wakaponda exactly. Iwe unoona munhu achikweridza mberi kuti otovhara dzokera murumu. Kandichaari kuona mweya wakaipa wamira semunhu wakaponda. Pandinoda kuti muzondibatsira apa pandijekera pastor, ndoda kuti mbonzwa kambo, ndoda kuti mundibatsira kuti saka kana zvakaenda zvichiitika kwauri unoita sei? Because kune vanhu vanenge vachitoti uyu vanhu mototi iwe mhani wedzika vachivhunduka vachidaro achitoona zvinhu zveshuwa. Nyaya dzakadaro idzo dzogadzirika here. Regerai tinzwe kambo tigoya totangira ipapo. Tirambai muri pakati pedu ateereri. Mberi nehurukuro yedu n'anga
nemasvikiro pakubatsira vanhu pane zvinonetsa. Taona kuti panyaya dzevanhu vakafa, vamwe vanoshinwa voponda vanhu kunozouya zvichinzi vakapondwa vaya vane zvavakuita kumhuri yekwaka yakanya kuponda vari kusanganikwa navo zviri kuita sei zvobva zvanzi vadzoka dzangozi. Saka chinozoitika manje unoona vaya vekumhuri kwakwa kuri kunzi kuri kuuya ngozi vanotanga kuenda kun'anga kuenda kumasvikiro. Saka zvabuda pachena ndezvekuti akafa haadzoke sengozi. Ndibababati pajeka ipa. Saka mukaenda kun'anga mukaenda kumasvikiro muri kutongoendawo henyu kukembi yaSatani kusvotesa Mwari. Yes. Hapana chamuri kunogadzirira ikoko. Rega tiinde kuna Judges vatongi chapter 9 toda kuverenga vhesi ya 3 na 5 toverenga 22 kuenda pa24 na 56 na 57. Asi imi vateereri muri kudzimba dzenyu muzoverenga chapter yacho yese kuti mubate mutanda wenyaya. Judges chapter 9 verse 3 to 5. Zvino madzikuru akataura mashoko ose pamusoro pake. Varume veShekemu vachizvinzwa. Mwoyo yavo ikada kutevera Abhimereki nekuti vakati hama yedu. Vakamupa mari yesivheri yakasvika mashekeri ane 40 yavakatora paimba yaBhaari Bhereti. Abhimereki akaripira varume vakaipa vasina hanya. Ivo vakamuteera. Akaenda kumba kwababa vake paOfra. Akauraya pabwe rimwe vana vababa vake ivo vanakomana vaJerubhaari vaive varume vane 40. Asi Jotamu mwanakomana worugoto rwaJerubhaari wakapukunyuka nokuti wakanga avanda. Verse 22 kusvika pa24. Abhimereki akabata ushe paIsraeri pamakore 3. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimereki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakanyengera Abhimereki kuti zvakashata zvakaitirwa vanakomana vaJerubhaari vane 40 zvitsiviwe, neropa ravo ritsiviwe kuna Abhimereki munin'ina wavo wavakauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Verse 56 na 57. Saizvozvo Mwari akatsiva zvakashata zvaAbhimereki zvaakaitira baba vake, zvaakauraya vana vababa vake vane 40. Nezvakashata zvose zvevarume veShekemu zvakatsiviwa naMwari kwavari. Kutuka kwaJotamu mwanakomana waJerubhaari kukaitika kwavari. Now ukona panapa Abhimereki ari mumba mavo. Iye aive namai vake vaibva kuShekemu. Vakanga vangopiwa pamuviri nababa vake. Havana kugara mumusha umu. Baba vake ndokuzofa. Asi kuno uku kwakune madzikoma ake ekwababa vakawanda vanosvika 70. Saka iye anga ari kure neumambo. Anditozvona kuti chijana chizoenda kwaari zvanga zviri kure. Apa mai havana kuzombogara futi pamurume. Saka zvaakaita manje akaenda kumadzisekuru ake kuShekemu. Vanotaura navo akati muri kuona kuti vana vababa vangu vakatongaka, imi hamunganzi muri madzisekuru amambo. Asi ini ndikatonga matopinda paumambo nemiwo. Saka vavazvinzwa vakafarira nyaya iyi. Ndobva vatora mari mutemberi yechimwari chavainamata. Ndobva vapa Abhimereki. Zvikanzi mari ichienda unoishandisa neuchenjeri kuti uite mambo. Ndobva atora mari iyaya ndobva anohaya varume vanzi vakaisoipawo. Akanohaya vakomana vaive nemwoyo yakashata. Ndobva ati vakomana mari iri pano basa ramunoda kuti muite, pondai mabhradha angu ese. Ndokunobata mabhradhas ake ese ndobva vavauraya. Kwakangopunyuka 1 bedzi. Saka zvadaro Abhimereki achibva aenda paumambo. Hanzi for 3 years. But Bible riri kuti manje akangotonga for 3 years. Mwari achibva asuduruka pakumuprotecta. Asuduruka kudaro panonze pakave nekumukirana. Iye nanasekuru vakamubatsira vaya. Ndobva vamukirana. Saka vamukirana, nyaya yacho kana mukaverenga chapter yacho akavauraya zvekuti vakarwisana. Akauraya madzisekuru akavateerera nemuguta akauraya vese. Akubuda muguta achibuda pagedhi akuteera jurawo kuenda. Asi auraya madzisekuru. Pakangoita kamwe kachembere kakanga kari muupstairs.
kakabhoekana kuti Abhimereki ungatiurayire varume vediwo muzukuru mwana womwanasikana wedu. Ndobva akaburitsa guyo nepawindo. Ndobva uye asiri kumbofungidzira atoti ndapedza vana. Ndobva akangoti mumusoro bwaga. Ndobva akafira Abhimereki ipapo. Saka Abhimereki nemadzisekuru ake vese vafa. But apa Bible riri correct apa because riri kuti zvese izvi zvaitika kuti Mwari aitsidze ropa riya zvakaipa zvakaitwa nevava. Saka ndopanoda kuti mubva majekesa kuti vateereri vanzwe Mwari ari kunzi atsividze zvakaipa zvakaitwa izvi. Hakusi kuti vakaurayiwa ndo vaida kutsiviwa. Zvakaita ndezvekuti vakaurayiwa vakatofa havana chavari kuziva kuti to havaswiriwo vamuka ngozi. Saka ipapo manje ndopatoda kuti pajekere vateereri mufundisi kuti Bhaibheri riri kuti Mwari ndiye abvisa kuchengeta kwake kuti zvitsividze zvavakaita zvinhu. But isusu mukutaura kwedu manje hatiti Mwari adaro, tinototi madzikoma akapondwa amuka ngozi. Saka toda kuti zvijeke vateereri kuti chatinoti ngozi haasi mufi auya nehasha dzekumuponda kwawakaita. Asi ndiMwari abvisa ruzhowa runokukomberedza zvochibvumira mweya yakaipa kuuya kuzoita zvainoda muupenyu hwako. Kana Mwari asuduruka pamuri mweya yakaipa inouya yoita madiro aJojina mukati memusha iwoyo. Ndapanzwa. Batsirai muteereri, kunogona kuva nemuteereri ari kuti vakomana muri kutaura henyu mustudio asi maita vana vaduku. Saka kana mweya wakaipa wauyaka nzwisa kuti ingozi asi kusiri kuuya kwemunhu wamakaponda. Mweya yakaipa iri kuuya muzita rewamakaponda. Munoziva kuti majekesa but kune mumwe munhu anoramba achiti kuti isu takazviona chaizvo isu munhu unomubatsira sei because muri kunyatsojekesa zveshuwa kuti ingozi hongu but haazi akafa ari kupfuka nekuti munhu paanofa anofa kuti pfi. Saka isusu kana tadzidzisa kusvika ipapo hatina zvimwe zvatingaiti. Munhu anofanira kutongogashira kuti ndaisaziva saka ndochidii. Ndo mubvunzo womunhu akachenjera. Saka pakuti tochidii manje nengozi yauya pamwe ndiwe wakaponda munhu kana kuti akapondwa namukoma nasekuru nababa munini handiti mazvova imimi mochiita sei mumusha mapinda ngozi. Mhinduro inoti mukaenda kusvikiro kana kun'anga kana kumuvuki muri kungoenda kuna Satani agara ari kukutambudzai. Saka haabvise madambudziko, haabvise mweya wengozi. Zvinongoramba zvirimo. Ndosaka uchiona mabira akabiripwa akaitwa sei munoramba nyaya yacho haiperi munoiripa gore kunotori nemisha yandotoziva kungoti unotongozva kuti ava panoitwa mabira nyaya dzacho hadzipere kuripwa. Handiti wazvionaka. Saka munoenda nenyaya dzenyu kuna Mwari ndo kunonogadziriswa ngozi. Because kana masvika kuna Mwari muri kunoti tidzorereiwo ruzhowa, tanzwisisa kuti pane mhosho yakaitika, pane kutadza kuri mumusha medu, tiregererei. Saka nyaya iyi yabva yapindura kazviya zvekuti mumusha hamuchapere kufiwa maaccident ndiMwari abvisa ruzhowa. Saka Satani anoita zvaanoda chero paada. Pamwe pacho unogona kungoti uri pachaipa papo wotofenda, utakurwa kufenwa so tasa vanhu masofa atobuda panze. Saka Satani anoita zvaanoda mumusha mabviswa ruzhowa naMwari. Nengirozi dzake ndo vakupefoma vachitaura nezwi rakafa vachidaro. Kana mauya kuna Mwari zvatiri kuti uyai kuna Mwari ndiye anokugadzirirai ngozi. Nzwisisai chinhu ichi. Daniel 10. Ukauya ukunoskopiwei kuna Mwari ndo patakuenda manje. Hapana here zvaunonopiwa kuisa mumusha kana kucherera payadi. Kana wauya kuna Mwari andipara Daniel 10 verse 12 na 13. Daniel 10 verse 12 na 13. Ipapo akati kwandiri, usatye Dhanieri, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nomwoyo wako wose kuzvininipisa nekunzwisisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa. Ndauya nekuda kwemashoko ako. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva ane 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira.
ndikasarako kumadzimambo evaPezhia. Right. Ari kutaura mashoko aya kuna Daniel ndi Gabriel. Gabriel ingirozi ndo yakasara yotora chinzvimbo chakasiyiwa naLucifer paakapanduka kuve Satani. Saka Gabriel ari kuti paukatanga kunamata ndakatumwa nemhinduro naMwari. Asi for 3 weeks Satani aindidzivisa kusvikira ndatozoita appeal kudenga kuna Jesu ndiye ari kunzi Mikaeri kuti ndodawo reinforcement kuno kutomiswa here chaiko kumiswa 3 weeks Gabriel. Saka Satani ane simba rakadaro rekugona kumirisana chero naGabriel. Asi chiri kubuda pachena ndechekuti kana Kristu asimuka Satani anopeta muswe wotisa. Ndosaka tiri kuti uyai nengozi dziri mumisha menyu kuna Kristu. Anobva Satani ndokwega Satani kwaanoita sei kwaanopeteswa muswe. Inda pana Mark 1 pa 27 unzwe. Mark 1 verse 27. Vakatya zvikuru vose nekudaro vakaita nyaya vachiti chinyiko ichi kudzidzisa kutsva kune simba anorayira kunyangwe nemweya tsvina ikamuteerera. Ndi Jesu ari kutaurwa panapo kuti anorayira mweya yakaipa neauthority yoenda. Saka Jesu ane simba rekudzinga mweya yakaipa. Manditi ati ngozi mweya yakaipa iri kuuya muzita reakapondwa. Saka mweya yakaipa manje haidzingwi nen'anga, haidzingwi nesvikiro, asi Jesu anogona kuidzinga. But kuope kuti ngozi yacho inenge yatokupai clue pastor. Ngozi yacho muine zvamuri kuita mitambo yamuri kuita yaka wotonzwa achitaura kuti matimadi uyu ndiri kutozoenda naye kwachiuru. Pane paine mwana ari kutorwara mushaka wotonzwa paine kakutaura kari kubuda pamwana naye kuti nyaya yedu ichatonoperera kwachivi. Matopiwa clue ende muchitoziva kuti kwachivika ndokuna teteronika. Saka apa Satani arabedza kuti angosiya akuvenganisa na teteronika. Because mukana makuti ndiwo tete vaitotaura ndo varoda kudya mwana uyu. Andivazona. Makutowedzera kusotesa Mwari nekuvengana. Siyanai nekwachivi, siyanai naanaronika. Imini endai kuna Jesu nenyaya dzenyu. Ende Satani ndotsika yake mupomeri wehama. Exactly. Chinhu chese ukaona uchiti uri kuda kunobatsirwa kugadzirisa ukaona chichinzi mai guru venyu baba mukuru venyu sekuru venyu tete ibvo wazwa kuti papinda wakaipa. Saka muri kuteere nyaya idzi hadzinei nekuti namombe kana 20. Uyai kuna Jesu. Kana kurasirira kana mbudzi. Kurasirira kana mbudzi ka. Kurasirira ka muri kutoisa because pamune muchirasira mune muchiombera ka muchitaura kune akafa. Asiri kukunzwa akati to. Saka anobvumira sekunga azvinzwa ndi Satani wakariya. Saka muchingori kusotesa Mwari. Kupanonzi ngozi ida mukadzi pastor. Utoona mwana azvarwa musha musikanaka asi achitonzi mukadzi wengozi. Kungorasirirawo zvenyu mwana wenyu ateerere. Otherwise ngozi hairipwe nekuendesa mwana. Ngozi inoripwa nekuti imini mukange manzwisisa muti zvinhu zvati zvigone ende hazvigone kwene mabira zvinhu izvi. Handei nyaya dzedu kuna Mwari. Chinyatsondibatsira kuti waenda kuna Mwari. Kana waenda kuna Mwari manje inzwa pana Numbers 23 pa verse 21 kuenda pa 23. Zvinoswetwa naMwari kana mauya mapira nyaya yenyu. Numbers 23 verse 21 kusvika pa 23. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye, vanomupupurira mambo pakati pavo. Mwari wakavaburisa Ijipita une simba rakafanana nerenyati. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Zvino zvicharehwa pamusoro paJakobho nepamusoro paIsraeri zvakaitwa naMwari. Panapa pari kunzi kana mauya kuna Mwari, Mwari anonanganidza sezvaakamboita kuvaIsraeri vachida kuroyiwa naBharamu. Bharamu anoti Mwari atarisisa ndobva vaona kuti hapana chitema chiri pavaIsraeri. Saka havaroyeke, havagone kutumirika mamhepo. Saka kana maenda kuna Mwari nengozi iri kunetsa mumusha, Mwari anoda kuona chinhu ichi. Kana atarisa pamhuri penyu, ngaaone mukati memhuri yenyu musina mitemo yake yamuri kutyora, musina chitema chamuri kuita imimi. In other words, munoenda kuna Mwari moti tauya kwamuri, tipeiwo simba rekuchengeta mitemo yenyu. Mwari wokubatsirai
pakuchengeta mitemo yaMwari panotaurwa futi pana John 14 bva waiverenga pavhesi ya 21 na 23. John 14 verse 21. Une mirayiro yangu akaichengeta, ndiye unondida. Unondida achadikanwa naBaba vangu, neni ndichamudawo, tichazviratidza kwaari. Verse 23. Jesu akapindura akati kwavari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Saka pari kunzi ukada Jesu, yes, ndokwega kwekutizira kuri safe. Waenda kwaari, haikuna ungonoti bedzi ndawe chechi, anoti chengeta mitemo yangu. Kana wachengeta mitemo yaMwari sekurayira kweBhaibheri, yes, usingasarudzi unokunakidza neimwe yaunoti ya inondiremera inondibhowa, waichengeta yese, Jesu anoti iye naBaba vanouya vosvika mauri. Kana vagara mauri manje, ndo nzira inodzinga Satani muupenyu hwenyu. Sepaya paakauya achibatsira Gabriel, Satani akabva atiza. Asi kana ukasaita izvozvo manje, inzwa pana Luka 11 verse 24. Luke 11 verse 24. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandabuda. Saka mweya wakaipa unopinda mumunhu, asi unogona kubuda. Kana ukadzoka musina Kristu naBaba vanopinda, unoti imba iri vacant, hanzi unogaramo, saka unototi ndokumba kwangu. Saka pane dambudziko munoona ndepamwe, vanhu vakawanda toda kutandanisirwa Satani. But hatidi kuti mumba medu manje muchigara Mwari. Toda kungobvisirwa ngozi. Toda kungobvisirwa bedza, hatidi kuchinja upenyu hwedu. Uramba uchiita tsika dzako. Tine chitongoimba kuti mweya madzinza hamuna simba paupenyu hwangu, ibva Satani. But isusu wacho kasikede makorasi kama. Isusu wacho manje hatidi kuti Mwari aite ugaro matiri. Ani mazona manje. Saka muchiona vanhu vakawanda vanofamba mufundisi. Pfungwa yavainayo zveshuwa Satani ari kutambudza. Vanhu vanetseka. But vanhu manje varida kungotandirwa dambudziko. Havasi kuda kuti vawane permanent solution. Because manzwisiro andaita vhesi ratapedza werenga riri kuita kunge zvinonzi Satani anopota achidongorera kuti parisei. Ende zviri kuratidza kunge zvinonzi dzimba dzakawanda dzevatenda hamuna Kristu. Munogara mweya yakaipa. Saka pakadaro ndofunga hatigone kukunda nyaya. But munei maisa pachena kuti masvikiro nen'anga panyaya iyi vaita vaduku. Kuri kwekuti mumusha mune ngozi irimo. Endei kuna Mwari. Zvobva zvaita zvakanaka. Ndoda kutendai vateereri nekuteerera kwamanga muchiita. N'anga, masvikiro, vavuki nevaprofita venhema havagone kubatsira zvinhu zvakafanana nengozi neminyama yemumusha. Ukatoona uchirifewa kunzi hazvichada chechi, madii kumbofamba, uri kutongowesena situation yako. Kuuya kuna Kristu kudiwa dikani, nyaya itogara chiitaura. Sarudzai kutendeuka. Bhabhatidzwai vanhu vaMwari. Officially pabaptism ndo panodeclare denga kuti uyu ndiye mwanakomana wangu andodisisa. Mweya mutsvene wouya wogara mukati medu. Zvinobatsirei kuti Satani uye aimbokuitisa zvakaipa, aiitisa zvaaitisa mumisha menyu. Paanoda kudzoka kumwana waMwari akabhabhatidzwa, aakutungamirirwa nesimba raMwari kuchengeta mitemo, haasisina mikana yekuramba achititambudza. Saka nyaya iyi haigadziriswe nehuku nekurasira mbudzi, haigadziriswe nemabhengoro, haigadziriswe nemvura kana maoiri. Tinouya kuna Kristu otibatsira. Ipai vateereri namba dzenu. Tinoda kutenda vateereri. Kwamugere ikoko, kana muine hama shamwari vavakidzani vanopinda rema Seventh Day Adventist, endai kwavari muti imi nyaya dzatiri kunzwa idzi toda kubatsirwa pakati vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana izvozvo zvakunonokerai, munogona kufona kana kutumira mameseji, maWhatsApp, maSMS kunhamba dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452
086. itai vapote vachiratidza kwavanenge vari zvakanaka kuti pamunotumira mameseji enyu mukatizivisawo kunzvimbo dzamugere, tinokurumidza kukuonai nekukurumidza kuronga kuti mungasvikirwe nekubatsirwa sei. Mwari akuchengetei. Tisangane muchikamu chinotevera. Ndinokunangisa nekuzodawira muponesi, chinzwa ndonamata mubvise zvitema ndiwe wenyu ngemutsamu ndipe moyo ungasimbe ndishingise makandifirawo moto chene kana kune dima kana ndatabudzwa mundibate imavungadzinge masodzi musandibvumire ndirasike, musandibvumire ndirasike.